iye zvino tiri kumhanya senyika, kumhanya kakune vedzisvondo kunana Johani Marange vekumazowe, tiri kumhanya kakumachechi yezvino, tiri kumhanya kakudzin'anga kuna vanoita zvemasvikiro, kuna vasinganamate kumabhava. Tiri kumhanya kuti aiwa hatingatendere kuti ngozi iparadze musha takatarisa. Tinoda kuti muno muZimbabwe muve nemudzimu unochengeta nyika, mudzimu unonzwa zvido zvevanhu, mudzimu unogutsa ruzhinji, mudzimu unochengeta munhu wese usingatarise kuti wabuda mubamani. Tinoda mudzimu unochengeta tose. Nyika yeZimbabwe tinoda kuti igadzirwa nemudzimu unogutsa munhu wese zvisina basa kuti wabuda mubamani. Tiri kumhanya kaiye zvino kuudza vana veZimbabwe kuti yakwana nguva yekutandanisa ngozi. Ngozi haidikanwa mukati memusha. Mnangagwa nakusiria Mnangagwa handiwo varidzi veZimbabwe. Zimbabwe ndiye maZimbabweans. Akusiria Mnangagwa hana chibereko chakazvara Zimbabwe. Nyika yeZimbabwe ndeyaMwari. Nyika yeZimbabwe ndiye maZimbabweans. Hatingatize nyika yedu naima waveterans. Hatingatize nyika yedu nekuda kwezanu. Ngatibatane tigadzirise dambudziko rakapinda mukati memusha. Hatingatize mumusha nekuti mapinda nyoka. Nyoka ngairohwere mukati memusha. Ngatibatanei madzikomana, sisana mukomana nambuya nagogo. Ngatibatsirane naana mai tigadzirise nyika. Tinosvika rini kwese vana veZimbabwe takapfumbata maoko? Tinosvika rini sevana veZimbabwe tichiurayiwa every day? Tinosvika riniko nyika yeZimbabwe mahospitari hamuna chekubata? Tinosvikawo riniko ikonomi yeZimbabwe haichatarisika? Tinosvika riniko mawar veterans hacharatidzike? Tinosvika riniko masoja nemapurisa akusemesa? Tinosvika riniko mucivil servant adzikisirwa mari dzaanotambira inzungu? Tinosvika riniko tichitongwa nehurumende isina kuhwina sarudzo? Tinosvika riniko tichimbunikidzwa senyika? Tinosvika riniko kuti ivo vari padhuze ndo vanodya povha ichitambura? Tinosvika riniko kuti mwana weZimbabwe akakura kuenda kuSouth Africa kwangoita sekunge kunze kwenyika ndo kunogarwa muno, munyika ndo munotizwa? Varume tine nyika yedu vari kunze kwenyika uye tibatane tigadzirise dambudziko rapinda mumusha. Hakuna munhu akambotambira ngozi mukati memusha because tinoziva kuti ngozi inoparadza dzinza. Emerson Mnangagwa nakusvira Mnangagwa nezani ngozi yapinda mukati memusha iri kuparadza dzinza nekutetena dzinza. Hakuna chasara pasiri nemuno munyika yeZimbabwe. Nyika yeZimbabwe yaparadzwa, yaondongwa naEmerson Mnangagwa nemhuri yake. Nyika yeZimbabwe haisi stand yake. Ngatiratidzei chose musi wa16 Emerson Mnangagwa must step it down. ZANU-PF must go. Vachida vasingade vachationa muroad. Navo vakatipromisa kutiuraya, ngavatiuraya sindoimba kuti havazotiuraya tese. Vakatanga kuuraya inini hazvinda kutadzise kuti murambe muchienda mberi mozoudza amai vangu kuti ndakafa sei. Akafa azama achibvisa ZANU. Havana permission yavakanokumbira madharapo akarwisa Smith. Ndati nyika ino haina kurwiwa nemasoja, nyika ino yakarwiwa nemawar veterans. Asi mawar veterans chachiseko chenyika chinoita kutambiswa kunge chibhora rehweshe. Ngatibatsiranei mawar veterans tigadzirise nyika yedu. Tingasvika riniko senyika tichitambudzwa nechipati cheZANU? Tinosvika riniko varume tichiti hurumende inovhoterwa, inorigirwa sarudzo? Tinosvika rini tichiti hurumende inolosa elections ndo hurumende inotonga nyika? Tinosvika riniko tichisirwa mapresident nemasoja nemacourts isu tichivhotera president Nelson Chamisa achihwina sarudzo? After that warigirwa neZANU-PF mudhara utazotamba nayo. Iye zvino apa hapabudi. Musi wa16 hatizivi kuti Mwari tinodzoka rini mudzimba tichasiya taudza mhuri dzedu nanababa nanamai kuti ndakuenda kunogadzirisa nyika. Asi handizivi kufamba kwandichaita ndichadzoka ndiri mupenyu here kana ndichadzoka ndiri mukofini. Asi ndikafa zviri nani kufa ndazame kusunungura nyika kwete kufa ndichiurayiwa masikati machena.
tinodawo kuti isusu vacho vanonzi maborn free kutanga musi wa16 zvichienda mberi toda kutoitawo maveterans nemagamba ivo vanoti kana vafa vanozviudza kuti vakarwa hondo ndo vakaunza rusununguko munyika muno vanotenderedzwa ma3 days vachitenderedzwa nehelicopter flag yezimbabwe yodzikwa vachinzi magamba isu vana vezimbabwe tikafa tinogwa kumbudzi asi vanonorapwa kunze kwenyika isu tinonzi hatina kurwa hondo tinoenda muzvipatara muna mushonga ngatibatanei mwana wezimbabwe bhora musango varume ngatibatanei ZANU-PF haingalute nyika haingaparadze nyika takatarisa ngatisunungure nyika yechizvarwa nyika yezimbabwe nyika yezimbabwe ndiye mazimbabwens haisi nyika yeMason Mnangagwa nemhuri yake ndati akusiya Mnangagwa haana kumbobata pamwiri pakanzi zimbabwe akazvara nyika inoyi nyika yezimbabwe yakaryiwa nemunhu wese tine vanhu vakaparara vachisunungura zimbabwe kune vanhu vakatsakatika vakabhombwa vachisunungura zimbabwe kune vamwe nhasi vakaremara kune vakashayikirwa nemhuri dzavo nguva yehondo vachirwira nyika ino kuti tiwane kusununguka asi nhasi una ZANU-PF naEmmerson Mnangagwa vakuita zvavanoda munyika povho ichitambura ndopatiri kuti enough varume nguva yakwana hatingarambe tisingasekerera mbwende tingarambe tichisekerera mbwende but tiri kutaura kuti senyika Emmerson Mnangagwa if you provoke we are going to provoke Zimbabwe Republic Police if you provoke we are going to provoke army if you provoke we are going to provoke tichaita tinotenderwa neburuo remutemo kuti isu sevana Zimbabwe kana tisingafari pane zviri kuitika sarudzo yakarigwa iyi naEmmerson Mnangagwa akariga sarudzo haangavhundutsiri nyika yose tomutarisa isu tina ana baba wokudzimba dzedu tine mutemo wokudzimba dzedu hatingasirwe mutemo mumusha nemunhu akadyiwa sarudzo asi akawina sarudzo achibirwa sarudzo aiwa ingava nyika varume takuda nyika tinoda hurumende inoteerera zvide zvevanhu hurumende inogadzira mabasa hurumende inoisa mishonga kumahospitari hurumende inogadzira mabasa hurumende inogadzira nzira hurumende inokoshesa kodzero dzevanhu hurumende inogadzira develop economic tiri kuda independence freedom of speech munyika muno tinosununguka chete ndati musi wa16 munamato ndewekuti mwari wamasimba wekudenga hatizivi kuti tinodzoka rini musi wa16 todzoka tiri vapenyeri kana tichanourayiwa asi kana taurayiwa neZANU tichambirei kudenga nekuti isusu hatingaparadzwe neZANU-PF takatarisa tichasunungura nyika ino chete isu hatina pfuti hatina papanga kana matemo asi we are going to fight vanhu vane pfuti nekuti ivo vane pfuti ndo vari kupamba nyika vachidya vachiguta asi mwana weZimbabwe achitambura kana itori hondo musi wa16 ngatiitei mukatiuraya kune vamwe muchatadza kuuraya ndo vachaenderera kumberi nekusunungura nyika mukauraya isusu mukatadzawo futi kutura ndimi muchafa nyika ino hakuna ari kuenda kubasa musi wa16 hakuna bhazi rinofamba hakuna mota inofamba hakuna shopi inovhurwa hakuna service station inovhurwa hakuna chiofisi chinovhurwa tichange tiri mumastriti muchida musingade unzai mapurisa tigomadzorera nemasodza tiri kumadzorera hatina munhu atiri kurespecta hatina permission yatiri kuda nekuti mimba makanorwisa Smith hamuna permission yamakatora senyika muno muZimbabwe hakuna SADC summit iri kuitwa muno munyika naiyo SADC ichisvika ichaona kuti muno munyika mudye rinopisa hakuna rinokubvura rikakwata hakuna moto unobatidzwa ukabvira tanyanya kukusekerera madhara emi mbwende dzeZANU-PF must go Emmerson Mnangagwa must go musi wa16 ndo pamuchaona ende hatisi kuzodzokera kumba kusvika Emmerson Mnangagwa abva